Kambuka ndapedzisa chirongwa chanhasi mukati mesuwa ranhasi. Tatenda binges ine Holy Superstars. Ndivo Sungura Pasta kana kuti DJ Sugar. Kana tichimborwa zvedu zvechi DJ apapa. Vakaburika bhoma ravo rinonzi Rumbidzo Kumuridzi rine 6 tracks pane vanhu pane kambo kanonzi Saina. Kana woda zvekusaina uziva kuti uri kusaina kuti zvekusainira vanhu asi zvekusaina kuti muri kubuwirirana kupinda muzvidza. Kwete kuzoti wasaina wakuitira mumwe wako ka small house iwe uzotidedza kaka wobvisa signature yako kaisa iyoyo. Mhuri yeZimbabwe ndinodaro kuti maitirwa zvakanaka mufunga zvenyu nechirongwa. Nhasi ndanga ndiri paBait Bridge yebridge ini ndanga ndikukurukana ngoma Richard Mapfumo uve vadzidzi vekutanga gospel choir. Next week ndinenge ndine mumwe muimbi zvakare ane debut album riri kupisa kunge Hot Buns. Saka don't go nowhere. Chirongwa munochiziva Friday gaiga kubva midday kusvika pana 3 UK time. Pafadzwai muitirwe zvakanaka naishe wamazimba wose mufunge zvenyu vari kuchema zvizochemai mune tariro. Vari kurwara muzita raJesu tinoramba tiri kunyengetera kuti muite zvakanaka. Ini ndatenda zvangu zvikuru mufunge mhuri yeZimbabwe. I'm signing off now. Ari atichengete tisangane pa next week apa zvakare mufunge zvenyu. Rambai makateerera kunhepenyuro. Zvirongwa zviripo fasha vashamarari fasha. Kune vanodavo zvakare kuita vashamarari zvakare. Mikana iripo. Ndinge chikubatsirana kuseri nekuseri uko. Unogona kubatana neni. WhatsApp number yangu is 0786178399. Ikaka toona kuti tingabatsirane sei kana une nguva zako yekuti timbotandara pamwe chete. Unoda kuita matalk shows, vanoda zvawo kungotandara nevamwe kana kungoita nyambo zvako panhepe. Tibate kana bata admin at Zim Online Radio Station. Ikaka. Tiri kuita umbimbidoga kuti tirambe tiripo chete isusu asi toda kuti tiwande. Unogona kuwana nguva yawo unenge uri free zvako. Kana uchida kuita mushamarari. Hazvina kuenderwa kuchikoro izvi, hazviri mbodakara chikoro, hazvidi chikoro. Voice rako chete, voice rako. Ndatenda zvangu zvikuru mhuri yeZimbabwe Mwari akuitirei zvakanaka. God bless you all. Tosangana next week Mwari atichengeta. Mazvita. Thank you so much.